Trends social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa pari zvino pane nyaya iri kunetsa, nyaya iri kupisa yemusikana uya anonzi iye Memory Machaya uyo akashaika kushrine yekwamarange uko anditi inyaya yakagumbura vanhu vazhinji. So vanhu vari kuita vachidzokera futi kumashure kumbonochekawo mashoko akambotaurwawo nevamwe kusanganisira naApostle Talent Farai Chiwenga anditi so pane mashoko andoda kuti muzvinzwire mega handisi kuda kunzi ndini ndakataura beta kungoti Tala angotaura yega anditi so chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe wasubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos you will be notified ndichitwa zvikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint ndichingokutendai support yamunoramba muchitipa basa richienda mberi. Hande tinozvinzwira mashoko akataurwa naTalent Chiwenga mungozvinzwira vazukuru mapedza kunzwa makasununguka kukomenta nekulike zvakare video rono. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, andichadzoke ndichitichi much love. Ukaona chichi chitora politician yo mupa maiki kuti aparidze kuti akampeni pakati pe-service aisiya Jesu zvinyawu kureva kuti vekwamaranga havasi chechi yaMwari mapostori ekwamaranga zvinyawu zvinyawu zvakapfeka magemenzi ewhite ukaenda paroundabout yepaWarren Park D pane bhana raMnangagwa riri ipapo rakanzi protecting the girl child. Mukandivhotera mwanasikana achengeteke. Asi vanga vari kwaMarange kuri kubhinywa vana. Havana kutsiura vari kubhinya vana. Kuti mapostori musarore mwana ari underage. Muri kubhinya. Kureva kuti vakavhoterwa nemabhinya. Havana kuda kuita baba wenyika kuti vati no, mwana asina kusvika 18 years hazvina basa nereligion yei, haasati ava mukadzi. She is a minor. Anofanira kuchengetwa nevabereki vake nevanhu vanogara mucommunity make. Akuchengetwa futi nenyika yake mwana whether mukomana kana kuti musikana. It is the right of every adult ari responsible kumuchengetedza. Kudanana nemwana asati asvika 18 years ubhinya. Hazvina mhosva kuti uri kuti wana chiratidzo chabva kupi ubhinya. Mwari chaiye akaita hanya nezera akanyoresa bhuku yaSong of Solomon chapter 8 verse 8. Inoti kudii vhesi iyoyo? Mwari chaiye akati munhu aroorwe kana asati akura. Mwari akazvitaura izvo. 8:8 dzamuparidzi iverengei. Song of Solomon, the Song of Solomon. Tine chinun'una chedu. Zvikanzi naSong of Solomon tine chinin'ina chedu. Chigere kuwana mazamu. Hachina mazamu. Tichadiniko nechinun'una chedu. Tichaita sei nacho? Nezuva raachakumbirwa. Nezuva raachakumbirwa mazvinzwa. Kureva kuti munyori ari kutoita problem yekuti musikana uyu haana kukura. Kana asina mazamu isaine kuti haana kukura. Ndokusaka panzi chinin'ina kutaura zera. Amen. Saka girl child wamunoda kuchengeta ndeupi? Kana makada mavhoti kupfuura girl child kusvikira matadza kutsiura mabhinya ekwamaranga. Mukagara pasi mukaparidzirwa nemabhinya mukaprofitwa nemabhinya kuti muchawina maelection. Mapostori ekwaMarange kubva kare nakare anoroora vana 12 years 8 years kanotozoita mazamu katoiko vamgabe vaisvika ikoko vopfeka gemenzi vovhoterwa vonyara kana waya kunoko voti no underage marriages nyika yedu haidi zvakadaro takazvirambidza izvozvo. Mamuriko kwaMarango kwazviri kuitwa unyoro huno mamuriko. Munotadza nei kutsiura vanhu? Hakuna mutungamiriri akadaro. Uyu wechamisa akaenda